mungaone ngata kunonotsa izvo akomana vamugona atoliona vavo vauya kuma 29 taichifunga kuti inini muchakumidza ndimwe achatanga kuita nyaya saka mapamadi maitaka kunona vanga tichida kuti vaunge varipo ndovakomana vakuti vange vari uchibva tagadzisa nyaya yenyu inofunga ikabatiwa ikanyohwa isisi tati kuda agreement yamukataurirana kuti mukataurirana kuti inini ndozotaura kuti ndizvo kana isirizvo pamusoro izvo kunongata ndinoka zvirikuyani asi tayabati time isusu zvokuti vakomana vatouya vakasvika panapa but patanga kuitwa dzimwe nyaya ati dzichitwa dzimwe nyaya patime iyo pasvika vakomana nepatasvika isusu nyangwe zvitandanonoka but nyaya ivakana matiita patime ipi iyo ani munovaona saka nzira dzacho dzazvishandira nguwai kana imi muchitigadzika kuno ine handisi kupikisana newe kana kuti ndiri nembinge pantoano zvinhu zvinotondedzimba pauri kutaura kuti imimi tanonoka vanhu vaona kuti imimi vanga musati mauya vakabva vatora vanhu vanga vachidi nyaya iripo ndeyekuti inofunga pakauyiwa nyaya ichipedzisiwa panga iri varume ndinopa kumwana wangu taingwa nyaya kana wakati akafa anodzo kuona kugara pasi handichatodi iye wacho mupenyu anembudza arikugarira kumba kwake dzedu ndodzafira kwake akasvika papenaka arikufana isedo aroro muda kungohwa madhara mese nenzimba vapuza nini
Mimbango ndakukudzai ndichafukunura bhokisi remwana wangu asati taora nawo ndikufukunura bhokisi remwana wangu ndenda musiya pamba pamai nawo chakamira right izvi musoro zvimwe zvirungu chakamira right musoro iyi irumakona ayewa Isitakadzifunga kuti changamire. Sataure zvakapusa. Kuti vana ava. Vakati tadzira kuuraya vana vedu. Isitakadzifunga kuti vana ava vagadzikwe pasi. Wataure maurayiro yavakaita vana vedu. Vaningira vangu tendai napita. Wachadzoka here kana wapiwa 1000. Wachadzoka here vana. Vana vacho tinovarike no1000. Vana varike nokuti vana vanoda kuta. Vana vanoda kupfeka. No1000 inokwane. Inokwane here. Inokwane here Aí eu acho que isso assim.
Every time I can look at Panapa. Maiki, Panapa, Mike, I will
ndopedza wadenda kudziwa kuita kudziwa kana wani tamukaita bako manino kapanda wangotaura wangotenda musoro mahara mari madhara yawo chii chamunotaurireva akafa anodzoka yempenyi kuona kugara pasi handichatodi iye wacho mpenyu ane mhuri dzake ari kugarira kumba kwake dzedu ndodzafira handiti kwake akasvika papenaka arikufara isewedo aroro muda kurohwa madhara mese vapuza nini toitanda zvedambe nenyanza mimbambo ndakukudzai ndichafukunura bhokisi remwana wangu asati taora nawo ndikufukunura bhokisi remwana wangu ndenda musiya pamba pamaiki nawo chakamira right izvi musoro zvimwe zvinhu chakamire right musoro iyi irumakona isi takatifunga kuti changamire kuti vanava vakatitadzira kuuraya vana vedu. Isi takatifunga kuti vanava vagadzikwe pasi wataure maurayiro yavakaita vana vedu. Vaningira vangu tendai napita wachadzoka here kana wafika 1000 wachadzoka here vana vacho tinorike 2000 vana varikuenda kuchikoro vana vanoda kudya vana vanoda kupfeka 2000 inokwane Sure,
usingafunge so. Stupid maniwe. Ndiye futhi kuzozivala zakajena ulezo. Afako kwa mana hawa. Hawana nomami siwa mana hawa. Asawo mana ga kunyembera nati. Yeye kushanisana ngatisiyana inayi. Ayi chumwaliga. Ayo wasikisa si. Every time Mike and look at Panapa. Mikey, I look at Panapa, Mike. I look at Gracias.
Dada bana mtawa wewe. Ni wewe unaruza bana mtawa wewe. Niti atashezerwa bana kwa hiyo hey. Mike acha wewe mama wewe. Mike aenda. Niti atashezerwa bana kwa hey. Mike acha dismiss aenda. Yarara. Niti atashezerwa bana kwa hey. Wewe waje wewe. Niti atashezerwa bana kwa hey. Mike mamti. Wewe wale unaruza yarara. Niti atopana na mali zitoko muhomwe. Tingana nayo mberi nyai. Lopeza waleta kuziwa kana kuziwa kana wali kamgeta bako manino kapanda wamotanga wamotena kusoro mahala mali matara yao shija muno kutaulire baba ugatoka kwa je akafa anoto ele munaita vidambi yembe kuona kugarapasi alichatodi iye washo mpenyu anondoza akugarira mboka dzedu Dzevafiwa andi Zavani piwe special kwake akasvika papenaka arikupa isedo aroro muda kungo wamadhara mese nini vapuza nini totate zvidambe nenyanza yoenderara yoendiwedi Mimbambo ndakukudzai ndichafukunura bhokisi remwana wangu asati taora nawo ndikufukunura bhokisi remwana wangu ndenda musiya pamba pamaiki nawo chakamira right izvi musoro zvimwe zviruku chakamire right musoro iyi irumakona isi takatifunga kuti changamire kuti vanava vakatitadzira kuuraya vana vedu. Isu takatifunga kuti vanava vagadzikwe pasi wataure maurayiro yavakaita vana vedu. Vaningira vangu tendai napita wachadzoka here kana wapiwa 1000 wachadzoka here vana vana vacho tinovarike no1000 vana varikuenda kuchikoro vana vanoda kudya vana vanoda kupfeka no1000 inokwane here inokwane here 'Mama,
Maziwa. Mulimba. Jamani mafamu Mungu. Mulimba tena. Maziwa, boro zenyu. Stupid maniwe. Ndiye vitu kutozivana zakachena udaizo. Afako wao manawa. Hawana rumamisiwa manawa. Asa kwa manaka kunyembera na ati nyere kushanisana ngatisiyana inayo. Ayi kutoka chumwaliga. Ayo wasikisa si. Every time my car will carry panapa. Mikey, I don't get panapa. My uncle Stupid, don't take your phone now. No,
Wana wenyu wakafa wacho de wapi? Wana kama advantage pa wana wedu isusu. Kurarama. Moto ama advantage pa muri yedu. Kuti afa na sitakudya naye. Bullshit. Kutumbi yokuraya. Tunonakita papi 8. Kutumbi yokuraya. Nofata papa amazini kuchifira mahara. Nasa wasikukwa. Sei wasikukwa yokauraya. Akusikuraya leo. Sei visikutora action. Akusikuraya leo. Kana mambo ngenda kuraya. Ngauye tite tunofamba Wese Vakafira uyai kuno Vakafira wese uyai kuno. ngauye hapa Mambo anatengwa kanisa. Mambo rusi kana no Solomon. Which type of mambo? Nyaka dai so. Why you dismiss a mic? Asina isusu kuti dismiss. Vakafira wewe. Wam dismiss re mic. Hawana kufira Vakafira. Anti one. Anti mondo yacho kudziwa kuyakaenda. Hapana kana chikatawa kana one anti nasi chaona kubva mambo wacho. Chicha tawira kuno. Mambo wacho tishedzerei kuno. Mambo ari kujana mic. Nyai itori total 100% kuti itip one mombe 20 zikachajwa dzedze I disguise wari kuziwana wana. Disguise ye. Manje ndikaenda kune Mandra straight ku Harare Central ndo pandikune mangara nyai. Andisiki mangara kuno ndike mangara straight Harare Central. Ndio chawa chitira nyai. Wozi wari kuita zvekujiza nemapolisa pamere mount kuenda pamere mount chicha tikafambira that day. Tikafambira kumere mount. Mai kanogara chicha tikafambira kumere mount. Nyadza anenge achitaura namambo chicha. Tikafambira. Polisi yacho kuRushinga yacho chicha iri kuita. Chicha iri kuita polisi yacho kuRushinga. Vachidyisana mari namambo apa. Manje mira one zvako. Apa ini kutaura kubva nhasi from today handichatauri Solomon. Kubva nhasi handichita chachati. Takuno. Munhu wacho atikutizana naye wacho akundatiza zana kuza eti imimi wakumana mese bana mudatorowa imimi wacho mukaruwa ndori mupenye imi makabusa mapenzi tisu mudatorowa kuitisiwa nomunhu imimi wacho mudatorowa tikakuruwa ndika munopenya imimi kana zvokutaura munozwana chicha ndagarisiwa panobva imimi mudatorowa amsati mupihungu akabatanidza chicha ndagarisiwa